Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka ndichivimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pavhuserere rekuporesa ratakava naro namufudzi chris e, tinotenda mwari chose munguva ino nokuda kwekuti mwari vanoramba vachingotirangarira vanogara vachitirangarira vachititumira shoko ravo nenzira dzakasiyana siyana misangano iyoyi yatinoita mavhuserere iwayo atinoita hazvi zvinhu zvinofanira kukunetsa kana kukutambudza asi kuti zvinhu zvaunofanira kutotenda mwari pamusoro pazvo ndimwari vanenge vachitodavira minamato yako ipapo mona kazhinji dzimwe nguva vanhu havanyatsinzwisisa kuti mwari vanodavira minamato yedu nenzira ipi asi chinowanzoitika ndechokuti paunonamata uchishuvira zvimwe zvinhu uchitsvaka kuti mwari vakuitire zvimwe zvinhu mwari vanobva vangounza musangano wakaita saiwoyo kuda wanga uchikumbira kuti uchitsvaka kuti uporeswe mwari vanobva vakuunzira vhuseri rokuporesa iwe ukasazviona ndozvinozotaurwa najesu kuti e, vachitaura kuvaisraeri kuti vaisraeri havana kuziva e, zuva rokushanyirwa kwavo namwari ipapo newewo unenge watopotsa kuziva kushanyirwa kwawaitwa namwari mwari vanenge vatokushanyira e, nevhuseri reiroro nemusangano iwoyo kunyange neshoko iroro ratotaura saizvozvi munamato wako uri kutodavidzwa shoko irori ratinogara nguva imwe neimwe tichiuya tichikudzidzisai ndimwari vanenge vari kutodavira minamato yako vanenge vari kuona zvinhu zvaunoshuvira zvinhu zvaunovavarira vobva vatotumira shoko ravo saizvozvi zita rangu ndoitwa brighton chitamba mufudzi wenyu pamhepo ndichitenda mufudzi chris zvakanyanya nokuda kwemukana iwoyo wavanotipa kuti tigone kunge tichisangana saizvozvi tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko ramwari tichisimbisana tichikurudzirana ndinovatenda zvekare nokuda kwebhuku rerapsody rinova ndiro ratinoshandisa paminamato iyoyi yatinoita zuva rimwe nerimwe tine chidzidzo chavanotipa chemurapsody saizvozvi saka shoko ramwari rinogara rakangoteerana nesu nguva imwe neimwe ndoda kuti ndipinde zvekare senguva yose murapsody imomi momu nditore chidzidzo chanhasi chidzidzo chandinacho kwanzi kuvimba namwari kwepamusoro vahebheru yegumi neimwe chete ndima yekutanga kwanzi kuvimba namwari ndiko kunotizivisa kuti zvatinotarisira tatova nazvo ndiko kunotizivisa kuti zvinhu zvisingaonekwi zviriko hareruya saka kwanzi kuvimbwa namwari kwepamusoro regai tinzwe kuti mufudzi kristu vanotidzidzisa kuti vachiti kudii panyaya iyoyi kwai kuvimba namwari kwakakosha zvikuru kunokosheswa mubhaibheri chaizvo bhaibheri rinoti munhu anofanira kuvimba namwari zvisizvo haagoni kufadza mwari asi kuvimba namwari kuita sei bhaibheri rinotitsanangurira zvinoreva kuvimba namwari izvi ndizvo zvataona mundima yatavhura nayo. Vanhu vesungano yekare vaivimba havo naMwari, asi kuvimba kwavo yakanga ichingova tariro. Yaiva tariro yekuti Mwari vakanga vachazoita zvavakavimbisa. Vakanga vachazovatungamirira, vakanga vachazofamba navo panzendo dzavo. Kwanzi ndokuvimba naMwari kwaiitwa nevanhu vekare vatinoona muBhaibheri vesungano yekare. Kwai kuvimba kwavo naMwari yanga ichingori tariro. Vaingotarisira kuti haa tinovimba kuti Mwari vachatiitira zvakati. Tinovimba kuti Mwari vachatibatsira. Tinovimba kuti Mwari havasi kuzotisiya tiri toga. Kwaingova kungotarisira chete chete. Kwai kuvimba naMwari kwakadai ndiko kwaivawo naAbrahama. Ndiko kwakamuita kuti agone kuzvipira kuna Mwari zvachose. Isu tava musungano itsva, saka isu zvedu zvashanduka. Kuvimba kwedu naMwari kwakasiyana nekwekare uku. Kwedu kwava kwepamusoro, hakuchisiri kwetariro, kwava kwevanhu vakatopiwa zvakavimbiswa zvacho, kwava kwevanhu vakatoshandirwa naMuponesi, kwava kwekuziva kuti Mwari vakatoita zvose zvaidiwa. Saka tava kurarama sevanhu vasina chavari kutsvaka kuitirwa naMwari. Hareruya! Mona, e, zvakakosha kuti tinzwisise chinhu chatiri kudzidziswa pano. Kwanzi vanhu vesungano yekare vatinoona muBhaibheri ava, vana Mozisi, vana Abrahama, e, vana Dhavhidhi, vose vatinoverenga ivava vane minamato yatinoona mubhaibheri vane zvose zvatinoona mubhaibheri kwanzi vaivimba namwari asi kuvimba kwavo yanga iri tariro kuti ndinovimba kuti mwari vachandiitira zvakati asi kwanzi isu tava musungano itsva pano musiyano pakati pesungano yekare nesungano itsva. Musungano yekare vanga vakavimbiswa. Musungano itsva kwanzi zvinhu zvakavimbiswa zviya zvavapo tava nazvo hatichisiri kuzvitsvaka hatichisiri kushuva kuti deno zvaitika aiwa zvinhu izvi tatova nazvo Saka kuvimba kwedu naMwari kwai ndokwevanhu vakatoitirwa zvinhu zvacho. Zvakakosha kuti tinzwisise izvozvo nokuti zvinozoshandura nyange manamatiro atinoita. Vanhu vakawanda vanonamata sezvinonzi vachiri musungano yekare. Vanoda kutora munamato wa imwe yeminamato yana Dhavhidhi, imwe neminamato yana Mozisi nanani nanani vachinamata vachi saizvozvo. Mwari deno matitira zvakati, Mwari deno matirangarira, Mwari deno mazodai, Mwari deno mazo aa ah, ah. Isu hatina zvatakamirira kuitirwa naMwari, takatoitirwa. Ndo kuuya kwakaita Ishe Jesu. Ishe Mwari vaka musungano yekare Mwari vakavimbisa zvose zvavakavimbisa zviya pavakatuma Jesu, Jesu vakabva vauya vaine zvinhu izvozvo. Saka kuuya kwakaita Jesu, Jesu havana kungouya kuzotifira pamuchinjikwa chete. Jesu vakativigira zvinhu zvakanga zvavimbiswa naMwari. Saka zvinhu izvi zvavapo zvakuwanikwa muna Jesu. Ndosaka munhu achifanira kuponeswa ova muna muponesi Jesu. Kana wava muna muponesi Jesu, zvinhu zviya wagona kuzviwana nokuti ndo mazviri. Wagona kungozvitora. Chaunoda chacho unotora, chaunoda chacho unotora. Kwai ngatishinge, ndiPauro anonyora muna vaHebheru, ngatishinge tiuye kana kuti tiswedere kana kuti tiuye pachigaro chenyasha titore nyasha netsitsi dzinotibatsira panguva yatinenge tichida kubatsirwa ndo kwai tiende tinotora tiende pachigaro chenyasha tinotora tsitsi dzacho tinotora nyasha dzacho hatisi kukumbira mwari kuti deno matiitirawo nyasha deno matiitirawo tsitsi. Taakugona kunozvitora. Jesu vakauya vakatakura zvinhu izvozvo, vakatotiunzira, vakatouya panyika pano kuzotipa zvinhu izvozvo. Tava nazvo. Abrahama wakaita zvokuvimbiswa kunzi ndichakuitira zvakati, ndichakuita baba vemarudzi vevana vakawanda wanda, ndichakupa kururama kwangu. Saka Abrahama wakanzi ndichakupa kururama kwangu kwakazoonekwa patiri. Kwanzi kururama uku kwakazopiwa kumwana wedzinza raAbrahama, mwana waAbrahama. Pauro achitsanangura muna vaGaratiya unoti kwanzi e, murayiro wanga, wanga uri kutichengeta uchichengeta waishanda kuvaJudha wanga uri kuvachengeta kwai uchivasesedza kuvasvitsa kuna muponesi Jesu. Zvino muponesi Jesu vauya, saka murayiro wasuduruka nokuti waitwayo wanga uri kutisvitsa kuna muponesi Jesu. Tava muna muponesi Jesu, tasvika zvino. Hareruya! Saka zvinhu taanazvo. Saka manamatiro atinoita, matauriro atinoita, hatichatauri sevanhu vari kutsvaka kuti dai Mwari vatiporesa, dai Mwari vandiitira zvakati. Aiwa, ndava kutaura semunhu ane zvinhu zvacho. Ndaakuti Mwari ndinokutendai nokuti makandipa utano hwakanaka. Mwari ndinokutendai nokuti makandikundisa. Mwari ndinokutendai nokuti munondichengeta. Mwari ndinokutendai nokuti hapana Mumwe munhu wakashamisa musungano yekare ndiDhavhidhi. Ukaverenga imwe yeminamato yake, zvikuru sei ukaverenga munamato wake wemapisarema yemakumi maviri nenhatu, munamato iwoyo hausi munamato wesungano yekare, munamato wesungano itsva. Anoti, Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Haasi kuti Jehovha deno mandifudzawo, deno mandipawo zvandiri kutsvaka. Haadaro. Kwai hapana chandinoshayiwa. Anondisesedza pamvura inozorodza. Anondivatisa pamafuro manyoro. Tsvimbo yake nomudonzo wake zvinondinyaradza. Kunyange ndikafamba pamupata pa, womumvuri worufu kana kuti ndikafamba panzvimbo inourawa vanhu, handingatombotyi chakaipa. Nokuti imi muneni. Haati Jehovha deno mukava neni panzvimbo inourawa vanhu. Aa, anoti imi muneni. Hareruya. Ari kunamata semunhu wesungano itsva. Ndo chimwe chinoshamisa pamusoro paDhavhidhi pa saizvozvo. Hareruya. Saka isusu hati tasiyana navanhu ivava vekare. Ta zvedu zvinhu zvakato zvakatovapo zvakatoitika hatisi kutsvaka kuti tiitirwe chimwe chinhu. Hareruya. Kwanzi e, kwai saka hatichina chatiri kutarisira kuitirwa zvataida zvacho tava nazvo. Meso edu enyama angasazviona hawo asi shoko raMwari rinoti tava nazvo. Shoko iri ndiro Humbowo hwatinahwo. Humbowo hwekuti tava zvinotaurwa naMwari. Tava nezvinhu zvinonzi naMwari tinazvo. Tinogona kuita zvinonzi naMwari tinogona. Kugamuchira kwako zvinhu izvi ndiko kuvimba naMwari. Saka kuvimba naMwari kwaiko zvino hakuchisiri kwetariro. Ndo, ndo zvakakosha pachidzidzo chanhasi ichi. Kuvimba kwako naMwari hakuchisiri kwetariro. Kuvimba kwako naMwari kugamuchira kuti ndaanazvo. Saka munhu uya uya ari kuti haa e, ndinovimba hangu kuti Mwari vachandiporesa vachandi, munhu iyeye haasi kuvimba naMwari iyeye. Wavimba naMwari semunhu wesungano yekare hakuchisiriko kuvimba namwari kwatakuita saka ukaona uchiti uchiita zvokuti haa e, haa zvinhu zvangu hazvina zvaita hazvo asi ndinongovimba kuti nenyasha dzamwari zvichaita hausi kuvimba namwari kuvimba namwari kwaiko zvino ndokwekuti zvinhu zvangu zvakatonaka ndinotori neutano hwakanaka hausi kuita zvokudembera kuti dero zvadai ukatozvitarira unoona kuti vaya vanovimba namwari zvetariro zvesungano yekare vanenge vachitongoita zvekudemba uchinyatsoona mukutaura kwavo kuti a ah, Vanenge vasina kutombogutsikana kuti zvinhu zvacho zvichaitika sokutaura kwavari kuita. Zvinongoriwo zvongoti aa ndingagodii e, inini hangu handina zvandichagona kuita ndangozvisiirawo mumaoko amwari tinongovimbawo kuti mwari vachatiitirawo zvakanaka watotaridza kuti haasi kuvimba namwari nokuti unoona kana ndika ukange uri kutsvaka mari ndikakuvigira mari iyoyo ndikauya nayo ukaramba uchitaura sezvinonzi mari iyoyo haisati yauya zvinoreva kuti hausi kuvimba neni nokuti ndauya kanayo mari yacho kuda ndatokutambidza mumaoko ako kana kuti ndakuudza kuti mari yako yava ndaiisa mubhanga kana kuti ndaiisa panhare yako ndaiisa paecocash ndatokuudza kudaro watoona chitsamba panhare yako ichitaura kuti pane mari yawaisirwa asi ukaramba uchitaura kuti ah ndichazoona kana ndongovimba kuti ndichapiwa mari yacho kureva kuti hausi kuvimba nezvaitika izvi uri kuona sokuti dzichiri nhema mwoyo wako hausati wazvibvuma saka hausi hatingakuti unonyatsovimba neni ne, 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 kana uchidaro munhu anovimba namwana neni anenge ava kuti ah mari yacho ndatopiwa wandiudza kuti ndakutumira saka ah, regai ndinoona regai ndinotora nyange usati watomboona chinotaridza kuti mari yacho yauya waakutotaura semunhu anayo wakutoti ha ah, anditaurira izvo achiti mari yacho atumira saka regai ndinde ndinotora ndokuvimba neni ikoko mwari vakakutaurira mushoko ravo kuti mukuru wacho ndiye anogara mauri akakutaurira mushoko ravo kuti vakagamuchira Jesu nyange vakamwa zvinouraya vamwe hazvingavakuvadzi vachadzinga mweya yakaipa ndo zvatakataurirwa mushoko ramwari gamuchira izvozvo kana usingagoni kuchizviona semunhu anodzinga mweya yetsvina usingagoni kuzviona semunhu anogona kumwa zvinouraya vamwe akasakuvara ukasagona kuzviona saizvozvo hausi kuvimba namwari hareruya saka ngazvishanduke shandura maonero aunoita zvinhu shandura matauriro aunoita kwai saka munhu angagamuchira shoko ramwari angarigamuchira nemweya wake munhu akadai ndiye anovimba namwari pachokwadi iye unogamuchira kuti ini mukuru wacho ndiye akugara mandiri saka handichina chandichahla nokuti mukuru wacho ndiye anogara mandiri kwanzi maka maka ma, imi makazvarwa namwari munhu anobvuma kuti iwo ndakazvarwa namwari ndaamumwari nokuti kana ndakazvarwa namwari ndaamumwari ndaamunhu werudzi rwavamwari ndaamunhu weropa ravamwari vanhu veropa ravamwari havarwari havakundikani havafi hareruya unofanira kugamuchira izvozvo ukagona kugamuchira izvozvo ndiwe munhu anovimba namwari hareruya kwai saka iwe unganzwa shoko ramwari mweya wako unofanira kubva warigamuchira mweya wako uyu ndiwo unovona zvinhu zviri mumweya Unozviona kunyange zvisingaonekwi nemeso enyama. Izvi ndizvo zvatinotarisirwa naMwari kuita. Saka usangovimba naMwari muzvinhu zvishoma, vimba navo pazvose. VaHebheru yegumi ndima yemakumi matatu nesere inoti, Asi vakarurama ndivo vanoshandisa ruvimbo pakurarama kwavo. Asi kana pane wenyu mumwe wenyu akadzokera shure mweya wangu haungafadzwi naye hareruya saka ndokuvimba namwari kwaunofanira kuita regai tinamate munamato uyu uchidzokorora mumashure mangu ini ndinovimba namwari kuvimba navo uku rinotova simba ndiro simba rinokurira nyika ino ndine fuma yandakapiwa Fuma iyi iri mumweya. Ndinoivona, ndinoitora, ndinoishandisa pakurarama kwangu. Ndava munhu werudzi rwaMuponesi Jesu. Ndine unyanzvi hwandakapiwa. Simba rangu rekuvimba naMwari riri kushanda. Riri kugadzirisa zvinhu. richiita kuti Mwari vakudzwe saMwari. Amen. Areruya. Ngai tinamata tinamate tichitenda Mwari ndichikunyengetererai zvekare. Oh, haleluya. Masomi gare abrako de los trama shigibase gronda. Lebro sante makiria saki moshia gradia balepros tragibozinta. Baba ndinokutendai ndokurumbidzai. Ndoda kutendai noda kweshoko renyu rinotitungamirira, rinotisimbisa, rinovhura mweya yedu. Ndokutendai ndokukudzai kutendai ndoda kwomumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndomunyengeterera iko zvino ndichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Shoko raMwari iro rinoshandura upenyu hwake, rinomubatsira nokumutungamirira pakurarama kwake. Satani ndinokurayira ubvise ruoko rwako kubva paari. Ndinokudzingira kure kubva pamhuri iyoyo. Haugoni kuramba uchakanganisa zvinhu mumhuri iyoyo. Ndinodzingira kure mweya yose inoda kukanganisa nokuparadza mhuri iyoyo. Ndichirayira maropafadzo aMwari, maropafadzo oruponeso mukati memhuri iyoyo, ndichirayira kuti mhuri imomo muve norugare. Minyengetero yavo vose vasiri kunzwa zvakanaka, ndichirayira kuporeswa kwemiviri yavo, ndichidzingira kure zvirwere zvose. Mweya yose inokanganisa utano hwavo ndoidzingira kure, ndichirayira kuti vaporeswe. Ndinomira saJesu ndichirayira kuti vaporeswe, chibvuma kuti waporeswa. Baba, ndinokutendai. Amen. Haleluya. Zvakanaka. E, Mwari vakuropafadzei. Regai tiwane nguva yekutenda Mwari, tichirumbidza Mwari, tichivaimbira. Unonga usati wazvarwa patsva, mushure mazvo tinoda kuti tinge tichinamata newe, tichikubatsira kuti uzvarwe kechipiri. E, tosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi. Mwari vakuropafadzei. Amen. Ndimi makandipa rwiyo kuti ndiimbe, kuti ndikurumbidze, makandipa izwi. Ndimi makandisunungura kuti ndikurumbidze nerwiyo urwu. Ndimi makandipa rwiyo kuti ndiimbe, kuti ndikurumbidze, makandipa izwi. Ndimi makandisunungura kuti ndikurumbidze nerwiyo urwu. Muchatonga Ishe nekusingaperi. Mwari ndimi munotonga, muchatonga Ishe nekusingaperi. Mwari ndimi munotonga, muchatonga Ishe nekusingaperi. Mwari ndimi munotonga, muri mukuru mune tsitsi makanaka. Muri mukuru mune tsitsi makanaka. Muchatonga narini Ishe Muchatonga narini Muchatonga Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.